Mozvitsa wekuGuruve abatwa ende ari kutofa zvake kuseka zvanzi ndakanhonga gold. Ana tete vangu ndindakavauraya. Sara pina mashoko buda nyoko panguva ine uchonekwa kunzi aiwa Mozvitsa anozikanwa kunzi is a Guruve serial killer aiwa obatwa muzuva ranezuro. Chiitiko chobuda panguva ine tiona kuti even the police ZRP police yatoburitsa another statement ende vanhu vatenda aiwa security yenyika yeZimbabwe kuti yaita basa. Ndobva subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa Mzimbo Live TV yobudanyira chiti the Zimbabwe Republic Police ZRP has confirmed the arrest of 32-year-old murder, attempted murder and rape suspect Mozvitsa following a comprehensive manhunt in the Guruve area. In a press statement released on January 3, 2026, Commissioner Paul Nyati stated that the suspect was apprehended in the afternoon of January 3, 2026. Zvitsva was located hiding in a garden and was subsequently shot in the left leg during an operation conducted by a joint team comprising the Zimbabwe Republic Police and the Zimbabwe National Army. The suspect is currently receiving medical attention at a local hospital. The police have expressed gratitude to the Guruve community and the general public for the support provided during the search for the suspect. Authorities have indicated that further details regarding the criminal charges and the Zvitsva's court appearance will be made available in due course. This arrest follows earlier reports of a manhunt of Zvitsva in connection with the multiple serious crimes in the region. Domashukwa nobuda nyoko panguva ine toona again the ZRP police yaburitsa the statement ramuona rakanyorwa richinzi arrest of murder, attempted murder and rape suspect Mozvitsa in Guruve. Domashukwa obuda panguva ino zvataona kuti aiwa vanhu vafara and panguva ino everyone was stressed. Vanhu vanga kutotya kutofamba kuenda kumatunhu nezvimwe zvakadaro nekuda kwemukomana uyu. But panguva ino achibatwa nemasecurity forces aiwa nyika yose yapururudza and yamirira kuona mitongo yake panguva ino inoda kuti akaonekwa kunzi akauraya vanhu vakawanda. And panguva ino vanhu vangonamatira kuti anyone anoonekwa kunzi aibetserana kana ashandana Mozvitsa they must be apprehended, vanofanira kubatiwa. Tuze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ina comment section medu, subscribe or like, chito on the bell icon.